So I was just saying, munhu wemurume ka mira ndikudzira mukadzi, munhu wemurume ane tambo 1 inobva uku ichienda uko. Munhu wese wechirume, mira ndikudzira, munhu wese wechirume, wese bhudhi vako, baba chero, vane tambo 1 inodai inoenda uko. Chidzoro tudi ndati munhu wese wechirume waunoziya ane tambo 1. Anything chaunoita pamurume, anything chauno interact nacho ukaita any contact nemurume, tambo iyo iri sensitive. Tambo iyo iri sensitive. Right? Tambo iyo iri sensitive. Something happens. Murume anytime panodarika something pamberi pake, so iyo tambo iyo ndo tambo yokutanga iri connected. Mira ndikudze, vamwe vanogona kuivanza kukunda vamwe, asi zvandotaura ndechokwadi. Hanzi fidzo wangu Prudence Chipunza the twin. So let me tell you one guys, teeresesa izvo, pese panoita interaction mukadzi nemurume ka, different sex, tambo iyoyo inosvika uko inogwina ine zvaino message inoitwa pass, ndo paipa inoudza kuti no ndisisi vako. Pakadarika munhu apo, tambo yenu kunudza ndi mama wako, ndi mama wako, ndi gogo, ihama dzako. No, tambo, behave yourself. Tambo, listen, serious, murume wese. That's why Shona varume vachicomplaina mukapfeka miniskirt. Imi vanhukadzi mimi mukapfeka miniskirt, tambo maminiskirt amene makapfeka anotamba netambo dziri pavarume. Tambo iyo enda kudze, listen, munhurume angori netambo iyo ndo the most 90% yemadecisions anoitwa nemurume are related kutambo iyo iyi. Tambo iyi inobva apa icho yakadai ichienda uko. That's why unoti chi pfungwa dzemurume zhinji imbiri dziri tambo related or uko, but tambo related. So anything chinongoitika, anything chinoitika pamurume, even ari munhu ari opposite sex, akanga same sex, akanga akatarisa uko, tambo iyo ikangoona senge ziso rikangoita mistake rikaona senge murume ari mukadzi, iye ari murume, akangofamba senge mukadzi ari kure, ndo paunoona mumwe murume achimisa munhu ozona amufesi, tambo iyo unyare tambo ndero mufesi iti sorry. Listen, handifungi kuti muchandinzwisisa, but naso muchandinzwisisa chete. So as a woman, ziva kuti anything, just your presence will temper with the tambo iyoyo. Wakangoenda pane varume chete, presence yako as a woman will always temper netambo iyoyo. Whether ndiva nabhudhi wako, even ugerena nabhudhi wako ukagara, that's why ukagara beya vanokurova, vanabhudhi wako kugara beya vanokurova, because tambo iyoyo inokurova ona yo back no ndisisi wako, she shouldn't be doing that. Kwatura munhu muri kuite gara mushe iwe urunza. Kana ari, listen, kawashimwa ndonyeba, kana ari muramu wangu inini akagara beya, dzimwe nguva bhudhi wako hanzvadzi muningi nemukadzi wavo akagara beya, bhudhi wako anogona kuita senge vasina kuzviona, vachingobirira vachitarisa, vachisatisfya zvavanoda
tambo iyi vachisatisfya zvido zvavo zvekuti dzimwe dzenguva unogona kuona uko kuchizvimba kuzasi kuchizvimba kuchitozvimba konenge yabhuti iri kutomira izvo mainini vakagara beya iwe wakamira uchiona murume akakutarisa achibirira achitarisa ugofunga kuti ningi yavo iri kumira nokuti vari kufunga iwo yanoda kudza ndechekuti murume ari tambo related. So panombotaura palife yekutanga yazokatiwa yandatinini ukaenda pamurume right now ukatanga ngomubata apa uchidayo kwete kuti unomuda uchida ngoona kuti bvudzi rake ibvudzi vamwe tiri herika ukangoenda pamurume uchida kudai so usina kana pfungwa dzebonde kana tambo iyo inobva yati ona sisi wakuda kukwigwa. Trust me and listen to me, handisandambo kunyebera vanhukadzi. That's why murume ari so dangerous kuitira mafavors without being clear. You need to be clear if you're dealing with a man. You need to be clear about your intentions. You are not being forward. You are just clear about your intentions. Lokuti tambo yavo iyoyo ukairega unoziva murume zvanoita vese vakazorarwa navo. Murume anotanga kubata pagumbo apo kure iwe woita senge usina kuzvinzwa kuti gumbo rabatwa uri kuwedzera moto kutambo yeye. So abata ukaona murume akubata paro dzimwe nguva murume anokumoresa kuti aiwe uchaona wandi achikubata apo uchaona achikubata apo uchaona achikubata fudzi uchaona achikubata apo zvese zviri tambo related. Ende kumurume it's a journey. So that's why uchiti dzimwe nguva wakati ndoda kuzostada newe murume kuti oh yatistade pamwe ustada uri kukona iyo pakubuda chaiko okupa hagi iyoyo iri tambo related. Ukapinda muhagi yemurume usiri a bit defensive unonyura mutambo. That's why kana uchihaga munhu usingadani naye you have to hug zvinopa mabhiriki kutambo. Trust me. Anything chaunoita as a woman ukahaga murume ukaita kuwira anything chaunoita any interaction yaunoita nemurume iri tambo related. So iri that related mira ndikudzei uchanzonzi afidzo murume wese even anokuedha pafacebook iwe murume anokuedha pafacebook apo ungangori famous ungangosiri famous but kuedha varume havangoedhi just like that. Even mahackers chao haangoheki chipurunyenye angatoheka munhu wokuti in potentially vakasangana anorova lula. So iwewo ukaedhewa nemurumewo ukamuacceptewo ziva kuti any interaction yawaita iri tambo related. So that's why sometimes unoti waedhewa nemurume handiti 2 minutes later unzo hezvo kwakutondifonera ndangomuaccepte kwakundifonera tambo inzwa. So be very careful kana uchidhila nemurume nokuti zvake zviri tambo related. Wese murume anokupfimba roda kukukwira. That's when they go there psychologically murume wese ari kupfimba roda kukukwira afidzo kuna vamwari don't be stupid. Tambo wese murume ari kupfimba roda kukukwira ndi brother vekuchechi varoda ndiroora ugogara mba tambo iyo tambo aye anombondibati murume yane huni yandiba enda kaunombata fudzi enda unomudayo umasaje tsvayo your face is smooth fidzo hando ati budi vekuchecha uchanzwa chito inopupura Jesus I got tempted yesterday mukadzi yakanditempta akupurudzira kufesi no anditempta kuvakadzi vemvunga kuti ndangomupukuta ngane chunapo kana kuti iwe vhara zipi yako. Murume anosara achifunga kuti sei anga akatarira ikoko anga achidalula ndarudza opportunity maybe kuzvendarula because anything chinoitika interaction inoitika between you and a man inori tambo iyoyo inobvunza kuti ndobuda here motaura kuno here. Oh yeah, and ndawana a very good example. This is what happens, this is what goes through a man kana akainteracta nomukadzi. Kana a man achinteracta nomukadzi, this is what goes through a man's mind. Mukadzi hi Leon
tambo inokunoza ndobuda tambo gara ikoko iwe tiri muchechi man. That's what this listen, you will never find this yakadai so yandiri kukuudzai ndeyekuti pese paponoti hai Fidzo uri famous paya hai Fidzo tambo inenge ichibvunza Fidzo wacho kuti iwe Fidzo ndinere ndiri kuti tambo gara uko iwe shamari ava vana vechikoro iwe ndorotozoona vana vechikoro kana ticha akanzi nemati hello Mr. Mayo, hello Mr. Moyo, how are you Mr. Chiponza, tambo inenge ichibvunza havasi kubvunza inini here. Saka munhu asingakontroli tambo yake every time akangointeracta nemukadzi inomira odofunga lula inomira. That's why chizonati kuno mwana unongoti anything changouya kwari yodomira because tambo iyoyo hairege kubvunza even isingachashandi. Varume vazhinji vamuri kuona rudzingirira vakadzi vakafanana nembwa dzimwe dziri kuvukura so ukaona imbwa ichivukura mota kumaruzevha sakagara maruzevha ndaraungu ndiye aiva nemota kumaraini for a long time achingori iyega aiva nemota akatanga nemotorbike imbwa dzaimudzingirira zvokuti waipedza kuti mudhara misai mota imbwa imbodhiraivha waifunga kuti imbwa imadzingirira iri kuita motikari yamudharaunga mudhara akamisa mota dzimwe nguva mudhara aibreka so moti imbwa ichisvika chirovera so kuti asinga ichatoputsa mauye emota yemudhara ichitiza but then mudhara aimisa ipo paya imbwa itangokura ichitiza haidhiraivhe. Ndo zvakaita vamwe varume. That's why ndichikudza kuti even a man who is 90 mudhara wangu chachauka kuti tambo yerodo hello mudhara wakura iwe wakura. So imimi vanhukadzi manje hamunzwisisa varume. You are busy judging varume nekunyarara murume yakanyarara funge zvandiye varume andoda vana Fidzo vanotaurisa havana Fidzo vanotaurisa ine murume anotaurisa ndomuze matsotsi murume asingamwi doro murume asingamwi doro ihure no. Tambo iyoyo inenge ichibvunza kuti ndinere ndobuda here muri kutaura kuno hausarambonza kumusha kuti dzimwe nguva panenge pana Leo na Leonora vari tu Leon hallo muri kutaura kuno ndozvochita tambo inongoda even murume akaiburisa achida kunoweta chako akaiburisa asina kunyatsokonekta tambo nebrain tambo inobvunza pane poda kupindiwa here. That's why uchizoona dzimwe nguva chinopinda mupaipi ona murume ari kuita musete tambo inenge ichibvunza moda kumbonde exercise here ono munhu angotamba neruoko rwake kusvika zvadonakidza kusvika zvadonakigwa chinozoitika pakuti musiiwe nevarume venyu ukaona iwewe as a person usingachatrigge tambo yemurume wako chiure chatopinda mba. Ukaona iwewe as a person usingachatrigge tambo yemurume wako newewo murume ukaona mukadzi asingachatrigge tambo yako it's very likely kuti kune umwe achatrigwa out there if you let this happen and carry on. So vakadzi dzimwe nguva murume aikudira zvimatama zvako zvachinja because wafuta kana kuti aikudira tsiye dzako iwe ndapinda marriage zvinoitwa navari single zviya handichapfeki miniskirt zvinoitwa navari single. Tambo yemurume haicha murume kana achikuona I was married kana uchiona munhu unoziva ndakasvika pastage yekuti dzimwe nguva uri married unengongoona muex wako ka tambo inozongovhunza kana mambedroom zvazvokuti ex wako ka unless mambogara vhiki musingavonani which was rare. I almost for 21 years I think I spent maybe less than 6 months without my ex, so we were always together. 6 months zachandedza kuti paakambosara kuZimbabwe indichoya kuno nepakamboti patakambosiyana kokutanga nechichichi. So but tambo yaiconnecta only sometimes in the bedroom and you're like zvinoda ndoda zvangu murume wandongoconnecta naye once in a way ndoda zvangu ngorara twice a week ndio varume ndoda daily. Listen, uri kutosiya a good try by all means
kuva ndiwe wega uri kuconnecta tambo iyoyo. Ende tambo iyoyo inogara iri active. Ndakuudza ndikati even asingachavati newe. That's why varume vazhinji vakadzi vazhinji murume wangu anongoura haichamiri. Haichamiri kwauri. Iyewe unoti ane sugar diabetes iyoyo. You may be surprised. Uchinzwa mumwe mukadzi achiti kana kwedu havana kana problem ava. Tambo. So my explanation was varume takangosikwa tambo iyoyo iri stupid tambo. Zvokuti ndati inini kana uri married right now, kana tine boyfriend yako right now, handimaita bonde makuseni, enda ungotanga umubata uchingomupurudzira so as an experiment. Still a psychology to the experiment. Ndati do it as an experiment. Kana turi muchechi ungotanga wabata murume wako uchimupurudzira so unogona muwachi iwe hauvoni tiri muchechi here, iwe hausi kuona tiri muchechi here. Pfungwa dzake dziri kunga tambo. Yanotaura iwe kana atodai mukadzi uyu utoda tambo. It's not like that. Listen, that's one thing jandaifela kuunderstand. Ektoka kwatimboita here imwe night atinongoita cuddle. No. Tambo yaiti no. Hakuna zwana cuddle. Kana tanombundikirana ngaichitwe. So that's how men are. Saka iwewe kana udaona murume anokudaka, murume ane tambo angakona ini munototi ndo varume musingade. Inzwaka murume ane tambo inoti he can't get enough of you. Mangwana makusena ari kufunda uda kuita tambo you register. That's the guy you should look for. Ndatini ukaenda izvezvi kumurume wako kana kuti muchangopedza bonde achiti apedza kugeza makurara ukangotanga mbundira uchimupurudzira anokutuka iwe guta wakaita sei une mazimwe. Handina ndoda bonde. Iyi experiment yafidzo hatiti kubate. Murume anotofunga kuti haugute unogona kutorambiwa. Varume havazvizive kuti mukadzi can just come and massage you zvigoperera ipapo. Ukangonomasaja murume right now even iye pakuti fidzo ndombirawo kumasaja. Pfungwa dzangu dzototanga vadheti kuti ine aroda kuti ndimukwire. Kumupa nhamba chako murume. Address kudhara. Taiti ukapiwa address kumusha kweka. Tichiri vakomana, musikana akakupa address, watokwira. Waitonzwa watokwira. Watokwira. Ndo zvataitaura tega. Watopiwa address, watokwira. Tambo. We are not developed zvokusvika palevel rokuziva kuti vanhukadzika havasi vetambo. So wakanga uri kubasa iwo ukati would you like tea or coffee kumunigeria nounoshanda naye, kumuzimbabwe naunoshanda naye, murume munhu ukangoita system iyoyo ungoti every time uri kubasa muchishanda mese would you like a cup of tea. Tambo iri kuti iwe urasikiro kazaruda kuigwa uyu unoona kudobakwa pabasa zviri inappropriate. Mkwasha honestly ndiri kungokuitirewo zvangu nokuti you are from Zimbabwe. That's why uchiona tichiignore mumastreet unoona muzimbabwe nachitiignore. Zimbabwean women vanotiignore because the moment vanongoti hello kumuzimbabwean woman, naivo vakatoprogramiwa vo vasikana vekuzimbabwe vanofunga kuti takatova program kuti muzimba kanditi hello aroda ndikwira. So vamwe vanototiza vakaona fidzi kuti votochinja road. Because it's a program. Vakatoprogramiwa zvokuti ukangona kutaudza anoda kupiku. So maane system yokuti even munhu asina kukunyenga ndinyenga uyu womboza akakuti ndokuda no. Vazhinji ukanzwa muzimbabwe nachiti ndingaindinyenga uyu iti ndiratidze text message yakandokuda panenge pasina. Vanenge vachireva kuti akanditi hi makuseni, ainditi hi. Ukangoita musikana unoti hi every morning pabus stop hi, oredusa mota yako speed hi uchidarika. Vakadzi vekwedu vazhinji maafrican vatova nepfungwa iyoyo kuti aroda ndikwira. Ende iwo murume ari kukuti hi ukatanga ngoti every morning hi how are you. Listen, apinda kamotikari handina mbondoda pinda mota yako. I just say the hello back. And the worst is ukatopinda motikari make ukatosvika usina bakwa chidya nemurume lucky. Iye anodofunga kuti kupinda motikari watonyengwa wabvuma. Imentality yechirume yokuti everything zvinongori ucorrelated. Everything zviri ucorrelated.
everything zviri ucorrelated except brain yake kamuzoti hama handimai vakwavo aiwa ndisisi vakwa unyarire mwana wako yauzvibone. But brain yemunhurume ikangoona izvozvozvi inenge ine tambo iyoyo inodombuda kuti are you talking to me? So kune vamwe vanhu vasina control netambo dzavo zvekuti hadzina control. Hadzina control tambo dzacho zvazvokuti ka pakangoita nude tambo. So any person anoona manude anoona chichivanenge vachiwacha magroup aya kumurume maonero atinoita isusu varume nemaonero amunoita vakadzi nandizivi vakadzi muchatisanangurira vakadzi kana muchida. But murume any time yanovona hands I beg to differ. I get that from men a lot. And I beg to differ. Uchanzwa chikudza ati ndogona kupfimba mukadzi ndisingadi kurara naye. Unomunzwa chidero. Ini ndinoti psychologically hakuna bhuku rakanyorwa ndicharinyora ndini. Ndati psychologically every man who asks you out anoda kukukwira. Atombokuimagina even ari mufundisi ari holy, any man who asks you out atomboimagina achikukwira anoda kukukwira. Unless achida hake mari dzako dzekuenda ameno maybe aroda mari maybe kuti une mari yakawanda, but zvine kwira related. Kana uine mari yakawanda uri kuAmerica aroda kuti agokwira ndege agouya kuAmerica agozotsvaka vekukwira ava kuAmerica, zviri kwira related. Kunyengana kwevarume kwese kuri kwira related. Uchanzwa kuti I beg to differ, believe kana muchida tererai inini kana muchida mubelieve. But I'm telling you this, zvese 90% or 95 or 90 even 8% yema decisions anoitwa anoinvolve opposite sex zviri kwira related. Zvinogona kunge zvisingakwire iwewe but somewhere mberi kune achakwigwa. So murume wese anokunyenga iwewe ane pfungwa dzekukwira. Whether achakwira iwewe kana mai vako kana someone kana mwana wako asachakwira, pfungwa dzose dzatombosvika. And that's why ndakuudza ndikati ukasebedza murume padhuze newe havagoni kuziva kuti akunongori kusebedzwa chete. Anotokublema. Wakanditi ndiwe kumba kwako, wakanditi ndiwe kumba kwako, wozouya undinyimalula. Because zviri kwira related. Murume ndototsamwawo takambozviitwa izvi tikafambira vanhu. But let me advise you women, munhu akakufambira ndeti be very very careful kuti zvinhu zvauri kutrigger always check kuti pakwira nation apa am I leading him on? Because vamwe venyu you lead them on. Zvazokuti thank you for saying 80%, meaning I'm the other 20%. Walter's good. So you're leading him on. Akubata msana uri kumuregerera, ari kubata mazamu uri kumuregerera, ari kubata kwese uko uri kumuregerera, ari kuzvinzwa kuti wachinja watota uri kumuregerera. Asi iwe mind mako chiti no handisi kuzomupa tambo yake iri kumudza kuti zviri kufamba next stage. Zvine ma-stages. Kwaari anenge ari pa-stairs achikwira apa level ari iwe panozomunyima paipaka ndo panobva dzimwe nguva kuzobatwa chibharo nekudedede. Because abva kwese ukachibelieve kuti kana ndati fambe iyo zvino 20 kilometers ndakananga this direction I think ndapedo neHarare. Because kana chikwangwani chakati Harare 20 munhu akarova 10 kilometers akadanza handakusebera handanga kuda kutarisa malights kumroad. Hakuna malights hapana chojobva wasofamba usiku chirova road woona kuti Harare 20 woona usumboona kana malights emuHarare usumbomaona kana umaona malights emuHarare. Kuzvakwanzi Harare 21 chero ndiri mundege sometimes taunzi makusvika kuTurkey makusvika kuDubai wotarisa panze mundege usiku ona hausumboona kana malight emacities. Unotanga kuona malight esiti kuti takunomara manje takumara ndo zvinoita kwira nation. So murume each time yaunomurega iwewe murume achiita a stage further iwewe as a woman. That's why dzimwe nguva ukasebera padhuze naye so
muchiita metsi mese, akakusmela perfume yako, kana kuti ukataura naye uri very close nemuromo wake zvokuti ari apa muri kudiscussa akadai so, ukasamuvha muromo wako, listen, ukangochitaura nemurume ari padhuze newe like this, akadai so, ukasamuvha muromo wako uyu, akaramba achitaura newe muromo wako uri padhuze, haapedzi zvanotaura, haatauri 4 words, anenge atokukisa. Amundinzwise. So Fidzo, in other words, ndiri kukudzidzisai kuti murume anoitwa sei. So kana uchida kusejusa murume, vese vanosejusa varume vakatamba netambo iyoyo, and it's so easy. Tambo iyoyo iri pabani, inongori tamba itombonidi switch, inongori tambo iri pabani, itambo iri straight. So vamwe vakadzi vanonakirwa nokutamba netambo iyoyo just to test. Ndambona kuti murume wa Fidzo anohurere, ndambona kuti murume wa Kate anohurere. So what am I going to do? Ndamboflirta naye. What is flirting? Flirting kuita zvinhu zvinotrigger tambo. Flirting kuita zvinhu zvinotrigger tambo iyoyo. What is flirting? Ngai ndikuverenge ndikutsvagirei pandakazvinyora. Flirting chi? Behaving as though you're sexually attracted to someone. That's flirting. So vakadzi vanoziva trigger tambo. Sometimes pamabasa tokuonai muri nurse, muri kushanda nadoctor, mafambiro enyu muchienda kuward tambo yadoctor imbori doctor vadai vanhu vachi chero muchechi chaimutamu Asha, man of God, Rabatakapa, I bind you in Jesus' name, I bind you in Jesus' name. You will be binding. I will bind the tambo yake. But I see tambo chete. So I really get shocked. Nevano vanoenda kuchechi vakarowa madress akati pam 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 pam. Vanozati vane garo rakaita 1 vakadidi vana mazama akati pa uenda kuchechi ndokuona zvangu kumachechi. And you try to tell us that, oh, you know what, I'm just happy in the house of God, and you know, renew your mind. Renew your mind. Renew your mind. Urikuenda nemunga iwo pane shiri njiva, what is renew your mind? Uenda nedovi, unowaridza dovi nzungu mudura rine makonzo. What is renew your mind, gonzo, please don't eat. Yeah? Listen. It's inappropriate. It's as simple as that. It's very inappropriate. Because tambo haizvizivi izvozvo. That's why nchikuza kuti kauchida kuona kuti varume very stupid. Ukatora sisi vake vakafuratira uko zvokuti haoni nzeve idzi, haoni kuti ndisisi vake, akamira uko sisi vake vanotevera navo, tambo inogona ikaregister zvakanaka natambo anoti bhibhiro, une bhibhiro. Tambo inoti yadodai tambo ndopanoona ndisisi vake inozotanga kupata kuti bwa ichivata ne-embarrassment nekuzvishaudha. You'd think adzidza lesson. No. Podarika mai vake vari nechekurogwa nemahips, mai vake vachifamba ari kuuya nemahips vachifamba ari nechekuru asingavodi, tambo iya inoti une bhibhiro, wodowedzera speed rikandino vamwe kutochinja route, unoona ndisisi vake, tambo iya you're bad, stupid, you're bad. Zvinoitika izvozvo. That's why even dzimwe dzenguva ukangotora deko wachinzi psychology yakuti ndaita maexperiments akadero, kungotora magaro chaisa wakangoradza magaro chete evarume nevakadzi, uchingoradza magaro wakavhura kaopening kanokwana magaro, varume dzinobayika nokumira wozonzi 1 2 3 vamira negaro ndivana nimira yako, vamiriswa negaro ndivana nimira yako, vamiriswa negaro nimira yako, kozonzi moda kuona here magaro acho ndeanani, ona iro zvariri garo raDesmond, una tambo yaichiti but tambo dzadzadodi. So itambo haina brain, but inoda kumeka decisions for the whole body.
vamwe vanhu vari kutambura izvezvi vakatambura nebrain yetambo chete. Tambo yakati panoita apaiti, panoita kani, pinda, handina kondo, pinda. Tambo yakati pinda kaniwe, ko ndiwe unopindira, handii ndiri kupindere, pinda. Vamwe vanhu vakawira murudo netambo, tambo iyoyo yakavaendesa wrong life. Vamwe vanhu vari mujere izvezvi netambo iyoyo chete. So ndopoint ndada kutaura kuti murume haanzwisise mafavors from a lady. Each time murume akangodhila nemukadzi anofunga kuti there is something in return. Ndichiconcluda manje. So murume akakuitira something iwe, akaenda, haana kuenda, very rarely haana kuenda, wakaramba uchidzoka akakuitira futi something, even anga sina pfungwa dzakadididi, akakuona uchingoramba uchidzoka, ndakumbirawo mvura, uchinodzoka, ndakumbirawo mvura, asi kune imwe mvura next door, uchingoramba uchidzoka kuna babaye. Murume hatani kufunga kuti tambo haitani kuti iwe shamwari, is there something you're not reading here? Chanzo kwanzi fidzo, I'm 1 in a million, I don't do that. Anzorega vanhu vapfeke zvavanoda. Vanhu ngavapfeke zvavanoda as long vachiziva how to react kana tambo dzo react. Hatirambidze vanhu kuvesa moto, but kana wakapfeka crimplin, ziva kokumira. Because crimplin inobatira moto. Moza dress recrimplin haipfekwa kudhara inzi macrimplin aya. So hamurambidzi kupfeka mamini kuchechi, but hatidi vanozofamba chiti vana papa feki papa vakavata neni, papa vakazodi tambo yamambo David yakati angona mukadzi achigeza, tambo yakati iye angana vakadzi dutu revakadzi aive pabalcony kuchipisa senge zvine zvakurita. Nobva adongorera achikaona mukadzi wauri aigeza. Unoziva vana mambo vaigara paripika, vanhu vaivachenga mambo mukadzi wauri aitogeza asingaziti arakataribwa. Karewo unoziva vanhu vanogeza chero kumusha kwake, vanhukadzi taivavona vachigeza sometimes noziva zvavaita. Vanhukadzi vaingoti vakatarisa uku votarisa, tichitovaona vasingatarisi mumuti matete akakwira, votarisa uku votarisa uku votarisa uku, wotoona hembe dzakurubwa vototanga vasingazivi tiri mumihute, mihute iri padhuze negwizi, tetiri mumihute takati hauchakosori nyangwe ukanzwa chikosoro hauchakosori kusvika vageza vaenda. Saka dzimwe nguva waizoona vachidididi vachizvimwidza chidididi vachizvipukuta bhosi vanenge vachifunga kuti hapana anovaona, apa anenge achitarisa kurodhi kuti hakuna ari kuyera, vachingodongora kurodhi. Izvo pane svana sviri mumuti zvakadongorera tambo. Well, during those times handichazivi hangu kuti tambo dzedu dzaiti chii, because sometimes haitoitika kuvanhu vakuru vatetina basa natingatambozivi, but taivukera. Sometimes vozveshuwa zvaita by accident. Takwira mumuhute, haudi kuti vazviona kuti tatakafudza mombe tiri mumuhute, takanzi musakwira muti, saka matojumiwa vateti kana kuti ani someone uyo achitogeza ipapo kuti uchiti ndiri mumuhute, unonorevegwa tanga akakwira mumuhute plus wadundiona ndakashama. Saka waitongopedzura kuti ungoti kwati kwati ungoita senge wakavata kusvika vapedza kugeza vaenda. Saka dzimwe nguva mombe dzaizonodya mumunda iwe uri mumuhute imomo because wadiwa parumana nzombe ukadzika unonzwa wanga wachidongora vanhu ari kugeza, ukarega kudzika ukakosora unonzwa wanga wakanyangira vanhu, haubvumidzwa kukwira muti. Asingabvumidzwi kukwira muti because vanhu vaidonha vachiva mwaikuvara vachityoka vachidii. Satanzi ndikakubona uchiita muchikwira muti. Saka dzimwe nguva vaingokara vangoti bvu nezidishi isi tichidlaute. Saka kuti uchidzika manje uona haiwa vanenge vangotarisa kurodhi nekoko nepatsanga panenge pane tsanga, saka vanenge vakawanda netsanga, but tsanga votogeza apa ndo pataivavona vakashambula. What am I trying to say? Ndezvekuti anything chaunoitira murume kana uri mukadzi, zirangarira live ino yekuti tambo yake iri normal here, iri kufungei zveshuwa shuwa ka unoitira murume a favor, agorejesta tambo igoti pastor munhu arikuda kukwira unza, would you like to come for prayer later in the evening? Ukavunza kuti will your Mrs be there, tambo ibvati wazvionaka anga achida kuigwa, aritoda kuti uye pasina mukadzi. Ukanyarara futi wazvionaka anozviziva kuti unoda mukwira.
arutofara kuti mukadzi wako hapo. Saka unenge vanhukadzi ndinokunzwirai tsitsi because you can never get it right with this species iyi yamakatarisana nayo. You can never get it right. That's why uchizoona species yacho isingakutrust. Kwewazonyengwa sei saka wanga chimuda. Hausatambonzwa chidero varume. Kwe murume wacho ari kukutaudza sei iwe sei unotaura zvakana naye shamwari dzako dziri kundinyenga sei dzichikunyenga dzakatokuona tori loose panzvimbo kuti munhu ati hadzindi respect shamwari dzako dziri kundinyenga ndiwe kaunopfeka mini anopfeka mabhamushoti kana vauya pano udati vaite sei. Saka pakauya vaenzipo panopamba ukatanga ungonopfeka bhamushoti even mwana wako agara achidogara kuno akapfeka bhamushoti. That's why inini handina mavisitors anouya pano pati mwana wangu akangoona pauya vanhu vachirume andonanga kubedroom kwake to zvakatodzidza izvozvo. It's annoys bad. Pangoya vanhu vechirume pamba otonositadhi ari anobvunza anotoita senga achati daddy can I come downstairs kana achitouya downstairs zvazvo kuti anoda kutaura something anoita senga achatokumbira daddy because ndakamudzidzisa kuti you know what speech iyi haifunge semafungiro amunoita vanhukadzi. Wakazviziva izvozvo kuti speech yechirume iyi haifunge iyeyu yataura kuti I'm 1 in a million. You may find kuti ndiye don't get offended my friend anjaziti ndiyanataura ati I'm 1 in a million. You may find kuti ndiye the worst indotori nani afidzwa rutudi ndiye munhu anokurova ndio iye vanoti I'm 1 in a million ndio vanokupisa bhurugwa napasaidi so haritombokurubwi vanongoriisa napasaidi kuda wodo kuzvinda kwigwa kunemi muri kunditei nokuti hatidi kurarama in denial. Varume vakasikwa saizvozvo haisi disorder asi kuti vamwe vanozozviregerera chete haisi disorder. Zvino imimi vanhukadzi let me tell you pamuri wrong ndepanapa. Munoda murume weya anokupimba achiita senga asingade kuvata newe. Vanhurume munoda kudiwa nemukadzi endai munovapimba muchiita senga hamudi lula